kumeza ndachimaona wani vanhu pangu akaita waiting apo scheduled ka izvo pakuronza kuti 44 waiting comments ari kuda patikuenda kuda skaite wazvishuwani macomments aindepi handizivi ndichaoni chunhu oi zvichezi click on again case nhasi chichaitika but uku ndikuona urozva aiwa kune imwe foni ndiri kutozviona nenhamba yacho nemacomments asi tiri kuita zvinhu zvakasiyana asi tapinda nesiriyo serious kewe guys pakuita pinda nesiriyo guys mira timboona mona wewe ndiri kana ripopo asi vanhu vari kukomenda kuti guys it's not even funny guys ko vanhu vari kutokomenda sha hai nditozivi guys vanhu tavatifonera kuti udzoti chichi kuitika iwe is not even funny cha saka tiri kuita live tiri vaviri here seve zvikufamba sei neimi vanhu vari kutochata uku vega zvokwadi haundifungi tori kuti unei saka zvikufamba sei guys asi tarashirwa pashi kana kuti kuda hatisati tataura ndalive kuda saka ndoti china iwe hapana kana one asi macomments ese ari kuiswa nevanhu tikumaona hai ndononzi drame hakuna even isitapa 3 pangonzi sero wachini iyo vari kutotiti shema what's happening intipa live nimi ndoita sei guys haisi saka chichi kuitika iwo asi asiri kuprivate metoni maybe ndiri kuprivate apo ndoedita sei manje ndoienda sei why we then we did 5 minutes private we
David, we guys, amona so higi apo pari kuti one viewer yapo here iwe tarisa one chikondi chiprivate futi iwe unofanira kunge ane 15% manje kana yadera kuti pane something wrong private futi iwe Satan chaiye mwayasvina out in the name of Jesus. Ndotoona nditarisani yangu ndisa kuprivate one nemi kuchii nei vanhu vari kundionawo here naimi chichi kuitika geizi kuda zvana zvatoramba zviri sei pari kuti 81 neimi ndakuona uyu Shironi Matenga zviri sei ndimhoresewo because tanzwa tanga taita 5 minutes tichitsvaga vanhu tichivashayiwa guys pesa penge iri private ndakanga kuita public guys guys asi sorry zvenyu guys ndakaisa private tatoenda live iri kuprivate tikati vanhu varipi tisidzisa volume yedu inaikuita mendichazene yangu iyoyo futi guys yako uchandibatsirawo kuti zvimwe iri kuekera kulive yefacebook inokuda but ichaka nditi private nekuda kuita unoita sei haya ya zvaita matiti gezi taita boti amene maminezi mangani tiriko tichifungwa tiri live kutoti mhorei vanhu kutotanga kutaura imi tatiri private pesapo gezi sorry zvenyu ndatozozviona izvi kuti tanga tiri kuprivate tikati ko macomments tiri kuvaona vanhu vari kutaura wani saka chii chikuitika ndopatazoona kuti iri kuprivate ndasina kuzviona kuti pesapa tiri kuprivate tanga tiri privatized saka hamene kuti vanhu vanozoona here iwe chienda kuekera shamwari kweko zvakaoma sikana hatitoziviwo yange iri kuprivate iwe chibhedhikova chako chekubuda ya nhasi zvakaoma hazvo yakutaura kuti 2 people panapa ndive napius bvako iri kubuda chi haya nhasi ndofunga tokutanga tiri vashoma and ndinozova nozotibatsirawo kumberi ikoko vanhu vachoni nekuti ndaita udofo nhasi ndakanika veduwe kwakuguma ndakuita live ndiri kuprivate sorry zvenyu mangwana tichaita dhina tiri kuprivate sorry zve oh my god azimanga muchiri yese vichakwareka itipani zvaitika apa taane 2 hours ga tichiita zvakaiita zvozvo sikapaa kuita zvatachiita tazoguma taenda live tiri kuprivate tikatofunga tatoo kumhepo saka ndo zvaitika but it's okay right. I think nyaya yedu tichangotanga tiri vashoma pamwe because nigirikin yakuneza kota ichatoni oh really yakakatonyorwa ndaona vakanzi this is private sorry udofo ndo hwandikakata nhasi udofo hwandikakata
Right, tinoitise chitsamba ndokuonewo chitsamba chedu. Sorry, nhasi tatambudzika imi, tatambudzika zisingamboitimi. Tatoti imi asi taita seiko tavharirwa chichaitika. Toita mapenzi imi, dai muchimboziva zvinhu. Right. Oh, yeah, aiwa idzi ndodzifarira guys neudofu hwandita tasvika 168 tasvika 168 iwe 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 uya John haubudi. Tizakangana kupa password zviri sei guys, regai ndi ihope kutonyara zvako iwe shinga iwe ihope moti kugadzira dhina kwakawo kunyore akusi kunyore. Tichazodzoka nestory time iyo mumwe musi mugonzwa mabharangizha right. Yes. Right, meitise buripipiro vauye pando. Hizi pamwe kusatonya zviri sei payasi? Ndikuri sei? Ndiri bhokuri sei? Natsodawo so kamera yako adjusta ndinatso kuona. Okay. Like this? Yes. Kana yes, vanhu vanyatso kuona. Rega ndibvise cousin wangu ari apa ndiye aita kuti ndiite mabharangisha nhasi. Ndiye handitobudi kureva nemandiye because tabva zuva rese tiita sei tichiita mabharangisha. Anyway, payasi taita marabaraba kuseruko tichiita mapractice enhema. Tiudzewo tinzo kuti chii chakaitika. Okay, so sezvandakambotaura muvhidhiyo yanezuro yaya ndakati ndabzoka kuThailand kuchikoro kuita masters yepublic health. Ndabva ndasvika 1 year sebasa. Saka ndabva ndasvika basa rakaramba kutambaka ipapo. 1 year yese nditsvaga basa haringabudi. Mira payas haukwanisi kudzokera kumashure pacheya yako here, dzokera muchava vanhu vanyasa kukuona. Okay. Not kudai so push a chair as well. Yes. Okay. Pius is in the house. Chikomana pipiro. Yes. So ndobva ndaita 1 year nditsvaga basa republic health. Basa haringabudi. Ndobva ndazoti regedzai niko mama munana ndakadzoka munana August. Mama munana December. Ndobva ndangoti regedzai ndichingoapply chero kumaships. Because previously ndaimboshanda kukasino sandaenda kunostudy ningirikeni public health. Saka ndobva ndaapply munana December. It was just a simple application. Then ndobva ndaona munana February I think vakabva vandipindura vanhu vaya. Ndakaapply kuCarnival Cruise Lines. Ndobva vandipindura vachiti uye ndinokwanisa here kuya kuinterview kuJoburg naApril. Ndobva ndaenda kuinterview kwangu. Saka ndopa unobva waitwa mamedical test ipapo. After wapasa interview unobva watonzi chikwira upstairs unoitwa mamedical test. Ndaitwa mamedical test. Maresults anozouya after 2 weeks emamedical test. Ndobva ndapasa. Saka kana wadaro unenge wachimirira deployment manje you can wait for about unogona mwedzi kana even through up to 3 months. Ndakadaro. Saka ndakabva ndakazopuwa ningirikini kuti ndoshandira kuAustralia. Yes. Saka pakuenda kuAustralia apa ndakainoshandira muship yainzi Pacific Pearl because company yandashandira iCarnival but inenge ine 8 mabrand names ainoshandisa for different ships dziri under one mother company. Saka yandashandira brand yainzi P&O but ndishandira ship yainzi Pacific Pearl.
Yes. That's how I got to see the Pacific. Iripo muship imomo. Chinhu chainyanyo, it was the worst experience in terms of the working hours. Kunhu kwaishandwa ikoko. Yes. Zvandai bosi sitatajaira zvekushanda kana kuti ma 8 hours kana kuti maximum kazhinji kacho kana kuti ma 4 hours kana kuti ma 6 hours. Uko wainzi chashanda kana kuti about 70 hours a week on average. So I wasn't used to that. Ndo zvinhu zvaindishungurudza izvozvo because ndanga ndisina kujaira kushanda kudaro. But ndingangoti zvimwe zvinhu zvaitwa ikoko ndezvekuti tina taiti since iri high security area or working area, tina taiti crew drills aigara achiitwa ndofunga almost every 2 weeks. Crew drills. Munenge muchidzidziswa muchisimulate a situation yekuti muri muemergency kana ship yoda kusinga kana kuti chi, so you simulate that situation and how you should react to that. So muship mune macodes anoshandiswa like language yekuarmy kana kuti chinga tichiyameno yekuti munenge muine zvinhu zviri obvious to the public zvamunoshandisa but muchitocommunicate. Saka iwe unenge uine nzvimbo yako yaunoziva kuti kana in case of emergency unomhanya ikoko wonomira at that position uchidirecta mapassengers to the safety area paanozokwira anonzi zvimabhotsi zviya zvekuti vakuevacuatwa muship. Yes. So but for you to be able to do that, you should be in charge. You should be able to crowd control. Ndaisaziva zvese izvozvo, ndaisazvigona futi because ndaifanira kuti nditi panouya vanhu vachisongana mucollection kana kuti ndingangoti muhall maanozoevacuatwa, unofanira kuvaudza zvekuita usiri rude at the same time, but at the same time uchiratidza kuti uri in charge. But since mapassengers anga ari varungu nechichichichi, it was really difficult for me kuti ndigone kunyatsova controller. And my manager was always on me panyaya idzodzo. And zvaitika ndezvekuti pamunoita macrew drills aya munenge ngatichi zvanga zvisinei because muship it's like a floating hotel. Munenge muine several departments, munenge muine mashops, majewelry shops, maclothing shops, casino, indaishandira casino, munenge muine mabars nekitchen nekuchi. Saka vanhu vese vava vanenge vaine madepartments avo, vaine mamanagers avo. Saka pakushanda paya munenge muine everyday munenge muine schedule yenyu yekudepartment kwenyu. However, there's a schedule, overall schedule yeship. Saka zvaigona kuita kuti kukasino unogona kupedza basa kana kuti kuma 4 am toti pamwe wanga uri paclosing shift wapedza kuma 4 am monzi pamwe mangwana kuine crew drill iwe wangorara kurashika. Crew drill itype yeship iroti itype yeroom. Aiwa, chinonzi crew drill itraining yatinenge tichiitiswa muship yekuti kana pakaitwa handi pawakakwira ndege paya wakaona zvinenge zvichiita macabin attendance yazvo vachiti good morning, this side or this side ticket number, ndizvo izvo. Kana kuti musati masimuka paya handi vanokuudzai kuti kana pakazoitika emergency chakati chiri pakati zvakati unochipfeka sei, unodii ndo zvatinenge tichiita izvozvo. Ndo crew drill racho. Crew drill. Alright. Vanhu vashanda muship vanenge vainzi crew, then that training inenge ichinzi drill. Alright. Saka you should practice beforehand mapassengers asati auya muship kuitira kuti musazoite you practice every 2 weeks. Saka zvaitika ndezvekuti munenge muchishanda kana kuti kudepartment kwenyu kukasino kuya munenge muine schedule yenyu yekuti munoshanda sei, time munopedza nguwai.
but kwaizova ne-overall schedule yeship manje yekuti zvinhu zvakafanana nemacrew drill zvazvisinei nekuti wapedza basa na12 wapedza basa na4 kana na 5 makuseni kana crew drill iko na7 unofanira kunge watomuka watopa position yaunofanira kunge uri, and kutadza kuenda paposition yaunofanira kuenda, it was a dismissible offense yekuti zvaitogona kutodhakwa ukadzoswa kumba. Sure. Saka that's how serious it was kuti unofanira kuattenda that crew drill. Alright. Tatoizivawo tasingaizivi. Saka zvaitika ndezvekuti isusu our home port yanga iri Sydney because ndaishandira kuAustralia but tichisela ship kuenda kuma-Pacific Islands. Saka zvaitika ndezvekuti tinopika ma-passengers from the Sydney port, then tosela kuenda whatever, kana tichienda kunana Fiji kana kunana ma-Pacific Islands, we would sail for 3 days or so. But patopika ma-passengers ndo pataizoita tingati chiko embarkation yekuti tiri kuvaudza kuti kana pakazoitika emergency munoita sei, and kuti taitanga vaunganidzwa mu one hall kana kuti one place, votanga kuudza kuti pakazoitika emergency munodai. Saka isinenge chipractice sezvinenge zviita ma-cabin attendants yazviya, life jacket woibata wopfeka. Saka tichiitira kuti sorry, excuse me Pius, rabota ndoda kuni ndochambofuriza ndoda kuisa green phone pachaja, ramba uchitaura ndichafuriza. Alright. Then ibva zvaita sei? Saka ndo zvataifanira kuita everyday. Saka waifanira kuzviziva izvozvo kuti unofanira kuita sei kana kutaura nema-passengers. Same time wanga usinganzi haufaniri kuva rude, same time wanga usinganzi unofanira kuva in charge. Saka balancing that kuti hausi rude hausi uri in charge same time, zvanga zviri zvinhu zvaindinetsa kuita, and uri kutaura nevanhu of a different race. Saka ende vaitonyatsozoona kuti uyo ari kutyawo, saka vaisazombokuteerera. Saka iwe unobva wakanganisa manje zvawanga uchifanira kuita, manager wobva ati newe. However, mukushanda kwandaita kudepartment kwangu kukasino, taive namanager. The manager was from Macedonia, ainga ari casino manager wandakasvika aripo pakatanga ningikini. He was I don't know how to describe him, but munhu aishungurudza, munhu aiti ari. Hello. Pius. Hello. Okay. That anga aibva kuMacedonia, but munhu aitaura zvinhu zvekuti munhu aida kutyiwa here kana kuti kudii, because even achingotaura zvinhu zvinongofanira kungotaurwa zvinhu zvakanaka, ainge achingoti Saka plus aitonzi mabhuruga, because aingofamba achikuridzira bhuruga all the time. Saka even achitaura nevanhu achingokuridzira bhuruga. Saka namanager, since I was the only black guy anga ari mudepartment imomo, aingogara technically, handizivi kuti it was because of the color of my skin or something, but iye aita handisi kugona basa, ndo matauro aita. Because iko kumaships kwacho zvinoitika ndezvekuti patinenge tiri kumakasino edu ekuZimbabwe anechi, there's a basic casino procedure yekuti since tinenge tichishanda nemari, you have to open your hands regularly, uchiratidza kuti vanoiti clean hands procedure, uchiratidza kuti handina mari mumaoko, kana kuti uchiannounce zvauri kuita patable uchidi. But zvanga zvisiri that much emphasized kuningirikini, zvaive emphasized as basic, but uko manje zvanga zvato more pronounced now kuti unofanira kutodi ione kusina kuzvijaira. Saka dzimwe nguva unombokanganwa kuita open hands here, unombokanganwa kuita ma certain announcements. Saka iye ndo paigara ngori neni ipapo. Saka ndakazosvika papoint yekuti it was not the breaking point, because yekuti I had to answer him back. But zvinoita varungu kuda handizivi kuti strategy yekuti vano de-escalate situation here
zvaakaita ndezvekuti akaona kutokaningira akabva akurumidza kudi kuita back down ndobva ndasara ndakuita kunge ndiri on top of the situation. That's how the situation was de-escalated, because ndanato physical naye, because angondituka every day achingodi. So pane mumwe musikana I'll just call her Christy, aibva kuSerbia, who was agaraona this treatment yandaitwa akanga achangoti joina, because ndajoina a bit early than her, saka iye akazouyawo achibva kuvacation. Saka she would come and obva angoti achindicomforta achiti zvinowanika chichi, asi akazosvika papoint yekuti akatozomboenda kunotaura namanager on my behalf, and she would anga asiri musikana wekuti she was, I think, in her 40s, I was as young as 25 back then. So vatombozoisvika papoint yekuenda kunotaura namanager about that issue, and I think ndopa zvakatanga kuti situation itange kudi kuva better and better our relationship namanager yeyo. However, this girl wandiri kutaura nezvake anga ane makore akati wandei achisenza munhingirikini mumaships. So I asked her kuti sei usina uri makore akawanda kudai, so but it looks like pane vanhu vekunyika yakaita sana Romania ndo vanyanyo vemumapozisheni ari pamusoro. Iwo sei usiri mupozisheni iri pamusoro but wane makore akati wandei. Vamwe vacho vandiri kuona vari mumapozisheni ari pamusoro vane kana kuti ma 2 years, ma 5 years nechi, iwo uri kuma more than 10 years. Saka what she told me was ndo aye matauriro akaisha, okay, if you lick the right ass, if you lick the right ass, you get promoted. But I'm not in that business of licking ass. So so that was saka ndo aingo munhu aingonatsi dzake the way aitaura nayo, but uyu manager akazosvika pakuenda in contract yangu yanga isati yapera, and we got a new manager from uyu manager aibva kuBulgaria ainzi Plamen. Uyu aisataurisa but munhu aingoita mamwe maactions aya kuti anongoita action chinyararire, but zviri zvinhu zvinorwadza na zvafanira kuti waita kana kuti every month kana after every 2 years waita ningirikini maitaitwa my evaluations ekuti job performance yako yakamira sei. Saka waizogona kunongoona kuti evaluation kuyake zvine zvadhakwa, but at the same time asiri munhu aingofamba achipopota. Mamwe my experiences andaisangana nawo mushipe is about my rude customers, because ainzi my customers, there was this rule yekungoti customer is king, so the customer is always right and stuff. So dzimwe nguva even if you are trying to help the customer, because wainzizve ukaona customer mushipi ichiratidza kuti ine zvinhu zvairi kunetseka kuita, you should approach and help. Saka mukuapproacha futi zvida kubatsira kuya mamwe macustomers waigona kuzopedzisira washaudwa kana kuti wanzi I don't want you here. Imwe incident yekuti there was this customer ipapo ndanzi ndiite many maslots, like maslot machines. So this customer was from, I think, Australia. Andidedza kuti ndimuassiste. Ndapedza kumuassista kumubatsira kuti kuset up pin nepin yekuti akwanise kutamba maslot machines aya. Akundidzinga zve. I don't want you to see my pin. Go away.
but I was the one angamubatsira kunhingirikina kuita set up that pin. So handizivi kuti kusazoiona kwacho kwakuri papi. Then we have issues akaita sekuti macustomer akaita semachinese. Machinese vanhu vaifarira njuga zviya zvokufarira kasino zvokuti vaiti if they win they don't go, they lose they don't leave the casino as well. So we ended up takushanda more hours than we should because company ida kuita mari. Saka as long as they want to stay around, munozongopedzera makushanda more and more. At the same time, communicator now was a problem because vanenge vasingagoni English. I remember one incident was taitozoita matricks ekuti communicator now say, for instance, when he was wanted to set up the pin yekuti vakwanise kutamba maslot machines, kuti mutaurire nechirungu anenge no English achitadza kutaura English here. Saka waitozoita kuti paunenge wada kumuudzira kuti ezvinopa kudiwa kuti uchiisa birthday date of birth rako chichichi kuti machine ive active nechi kungotaura that statement chete aisazvinzwa. Saka waitozoita matriki ekuti daizoita trick yekuti waitozoenda paari wotanga kuti happy birthday to you. Saka abva azi okay obva aziva kuti ndiri kunzi ndiise pin ndiise birthday. So you had to be creative and trying to communicate with those people. So every day I say happy birthday to you. Kana uda kumuudzira kuti ezvino mushini wakuda kuti uchiisa date of birth rako izvozvo ngochitaura nechirungu aisazvinzwa. So he had to come up with something chiri creative chekuti umuudzire kuti isa date of birth. And the other thing zvaiitika muship kwaive neamwe ainzi macrew rounds. Macrew rounds aya ndeyekuti kukebhini kwaunenge uchigara kuya bosi taishaya makebhini aizouya kuzoinspectwa I think after every 2 weeks. Aizoinspectwa netop echelon of the ship lakafanana nacaptain vana hotel director vana the top 5 vemuship veship management. Saka yaitowo nyaya futi yekuti yaigona kuti munhu basa rogona kupera kana ukawanikwa kukebhini kwako kuine musina kuchena zvakazodai muine zvimwe zvinhu zviri missing zvisina kuripotwa kana kuti zvainofanira kuripewa kana zvawakadamage wakasaripota something like that. Saka kukebhini ndokupi kwachoni kwamunovata kana kuti kwataivata kumarooms tongoti marooms emuship acho kwaigara mastaff. Saka zvaiitika ndezvokuti zvairwadza pakuti unogona kuti wapedza basa na4 zvandataura zviya ischedule yenyu haine the schedule ye the whole ship imapedza kuti department kwenyu na4 sekukasinotai wanza kugona kupedza kana kuma4 waenda kuti wakunovatawo kana kuti 2 hours kuma7 wainzi unofanira kunge wabuda muroom kuya vanhu vako yauzoita crew drill unenge wangorara kana kuti 2 hours. Pamwe wamuka wadaro kuma7 pamwe kasino iri kuvhura nani na10 hauchakwanisi kuti udzokere umbonorara kana kuti 1 hour yaya because unogona kuzorarisa futi ukatadza kuenda kubasa. Saka waifanira kuti wamuka na7 dziya wamuka iyo aizoya kana na 7:30 iwe unofanira kunge wamuka na7 watobuda panze iwe wopinda vachinhingirikina vachiinspector vazopedza kuinspector patime vanopedza uyoyo wozopinda kudzokera paya apa une hope unofanira kuzoti uchibva ipapo unofanira kudzokera kubasa kuya wainzi unofanira kunge uri very alert kuma boss. You shouldn't look sleepy and zvinobowa macustomer. Saka same time warara 2 hours apa urufanira kunge uchideedzera usiku hwese like ma-announcements auri kuita kuti I'm paying kana uchibhadhara toti uri kubhadhara blue, paying blue $260, paying yellow $580, paying those announcements vaifanira kungogara. Saka apa waizokurumidza kuneta apa same time warara nguva shoma apa zvaizoita kuti performance yako futi boss yaizoevaluatwa futi at the end of
At the end of a month or 2 months or so zvaizodhakira futi performance kwako. Saka zvinhu ndo ma-worst experience andakanyanyosangana nawo ndiri kushipi yekunonzi yekupacific pearl. And ndingangoti mukugarisana kwataita mumakebhini imomo waigona kugara nemunhu wekune any country like ndakagara nevanhu vekuindia, ndikambogara mostly ndakagara nevanhu vekuindia, ndikazombogarawo nevanhu vekueurope ka1 but mostly maindia. So unongoziva kuti mumaCaucasus hamenowo kuti zvinoifamba, but chandakaona chanyanyopfinhura manje ndechekuti maindians vaikofarira zvekusvipa, so akaenda pasinga akatanga kusvipa anenge kupfira aingofarira zvekupfira. Yes. Saka vachingopfira saka zvinhu uye netwumagaba twavo like mubathroom vaye netwumagaba twavo twaishandisa, you know something like that. Saka zvinhu zvaizongo mugarisana imomo, zvinhu zvaizongofinhura. Ndichataura nezvenyaya because mukutaura kwandachida kuita ndakaronga kuti ndichataura in 3 segments. First segment yangu yekuti yekupacific region kwandakaenda uko, first contract yangu ndichitanga basa. Then second segment yangu ndeyekueuropean region because ndakazoenda second contract yangu ndakazoenda kueurope. And what happened is my way. Then the third segment kana time ichiripo ndaida kutaura nezvekwandakapedzera ndada kushandisa ndauya kunoko, which is Zimbabwe, but hakusi kuship, but is same basa iroro, same recasino. So ndaningirikina ndapedza ini contract yangu initially yekupacific pearl yaifanira kunge iri only 6 months, but ship yandanga ndiri yakabva yatengeswa nekambani. Saka yakaita yainzi inofanira kuzoenda contract yangu yaifanira kupera, first contract yangu yaifanira kupera muna February. Iyo ship yainzi inozotorwa nevakaitenga kana kuti inozodecommissionwa muna April. Saka according to them ndakazongoona ndawedzerwa indaplana kuenda ndakazongoona ndawedzerwa kunzi without consultations ngonzi kuwedzerwa contract ndaane 8 months. But right ukaenda kumba muna February it's more expensive kutsvaga mumwe dealer anouya kuzocover 2 months ship isati yadecommissionwa. But they never consulted me. Ndakangoona ndawedzerwa ningirikini that ndine mamwe maplans andainawo ndifunga kuti ndichange ndaenda ndakumba by February. That was it. Then ship yakabva yazotiwo muna April muya ship indobva tazosaila from Australia kwatatiri, because tawansaila from Australia Pacific or from New Zealand to the Pacific Islands. Saka ship yaifanira kuzonosarendwa kuSingapore. Saka then we had to sail a long journey from New Zealand to Bali, Indonesia, then to Singapore. Ndobva ship yazodecommissionwa paya, ndobva ndakaita about 10 days or 12 days tiri ship iri mumahaba, ndobva ndazoflya back kuya kuZimbabwe. Ndichava Zimbabwe ndanga ndaane mari, so I had to kamari kandaenda nako kaya kandanga ndasevha, so ndopapa nemaplans ekuroora. Then I had to ndobva ndaroora, ndobva zvanzi kunoda kuenda nemukadzi here bla bla bla, ndikati ndoda kuchata. So for me to be able to wed I had to go back another contract, which was I think ndakazoenda after a month or so, after a month and a half. So ndopa ndakazopostwa kuEurope. But my plan yanga iri kuti ndichidzoka uku ndoenda nemaplans emuchato andei ndichimafambisa ndiri kuku. Pandinosvika pamwe ndinozongogarawo kana kuti a week or so before the wedding date or something. Saka ndobva ndadi
apa ndo pandaifanira kuzotsvaga visa rekuSpain manje, because ndakabva ndanzi ndiri kufanira kuenda kuSpain, kuBarcelona, ndo yanga iri airport yedu. So problem yatanga futi pavisa, because pandakaenda ndichida kuSpanish embassy ndida kunopuwa visa, ndakabva there was paive nemukadzi mutema anga ariko, ndobva handiti indakaenda nezvinhu zvandanga ndapuwa, because munenge muine maagents anenge achikubatsirai kuti anenge akaemploya nekambani anenge achikubatsirai kuti pauri kuenda kuembassy yakati unoenda nezvinhu zvakadai uye netsamba vanobva vakutumirai netsamba dzemasupporting documents afanira nemaemployment letter nechichi paunoenda kunhingirikini. Ndaenda nezvinhu zvazviya, mukadzi uya abva ati pari kuda bank statement. Ini ndanga ndisina bank statement because I wasn't based in Zimbabwe. Yes. I had almost 9 months outside of Zimbabwe. Ndiri kuship. Ndaive kuship apa ndanga ndadzoka first contract yangu ndakufanira kuenda kuSpain, but ndakufanira kupuwa Spanish visa. Bandida kuhwisisa imwe mushipi ndichiri ipapo satoendera mberi 9 months dzakapera uchigara mushipi. Kana uchitoshanda kumaships unenge uchigara mushipi, mune mushingori muship through and through. So munozongobuda pamunosvika paport zvazviya, munokwanisa kubuda for a certain number of hours, mombowaya mutown kana une zvauda kutenga chichi, but wodzoka kuship. Sezvatataura zviya kuti inenge ichiita kunge hotel, saka accommodation inenge irimo. Saka mera stateless. Mune muri stateless for 9 months. Mune muchingofamba mumvura chete nani stop. Mune muchifamba mumvura, but hazvirevi kuti mune muchifamba nani stop pese. Zvamunoita ndezvekuti vanhu clients anonzi maguests anobhuka handiti kaship kuti ndoda vanozosela kana kuti ship iri kuzosela musi wakati, vagara vabhuka kudaro. Munozosvika vapika muport handiti zvafanira kuti istai vapikira muSydney port kuAustralia. Yes. Tosela toenda navo kuma-tourist islands aya kunana Fiji nana chi. That sail may take about 3 days depending nekuti kure zvakadii, because pataisaila from Ningirikeni from Sydney to the Pacific Islands taisaila about 3 days nani stop mvura tienda. Tozonosvika because it was 3,000 miles from Australia. So tasvika ikoko vanhu aya vanobva vambobudawo mushipika voona zvauda kuona, vachitora mapicture vachidi manheru vodzoka mushipi. Tosaila from that island probably to another island until cruise yavakabhuka yapera. Inogona kunge iri cruise kana kuti iri ye3 days kana kuti iri cruise ye1 week. Usually macruise acho anorange from 3 days or 1 week. Saka zvatozoita manje cruise yavo yakupera paya tinobva tasaila back to Sydney tono dropa mapassengers aya atata tinawo, then kune kutori nemamwe mapassengers arini akatomirira that same day. Voembaka ship then tosaila nawo back to that same, so it was just same routine over and over. Right. Time inosvika ship muport and time yamunozosela makudzokera kuya ndo pane mahours ako aunogona kumbobuda mushipi wotombofambawo paland woenda mumacities wonotenga zvauda kutenga nekudii wozodzokera muship. You should be in the ship just probably an hour before the ship goes off. So that's how it's structured. Saka kuti mushipi momava nemabhengi muchitono withdraw mari. Munenge muine mabhengi zvese zvinogona kudiwa nevanhu vari panze. Like the ship yandanga kuenda iyoyo inonzi Pacific Pearl, it was a small ship. According to their standards, it was a small ship, but inini semunhu aienda ikoko for the first time ndaifunga kuti ship hombe, because taive tiri 700 employees muship imomo. 700 employees yaive necapacity yemapassengers here about 1.8, so it could carry about 2.5 passengers including crew members. But yainzidiki saka shipira chakakura siku yaitonzi idiki shipi because yaitakura 2,500 vanhu chete.
including macrew members. So yaitonzi saka imagine kuti ndo munenge muine macabin e1.5 e1.8 passengers mogoita macabin enhingirikini e700 crew members, marooms ekugara, then mozoita makitchen, mabar, marestaurant and mashopping mall. I think ndikangoti mashops akafanana nekuti maclothing shops, majewelry shops, zvese zvirimo zvaunogona kuda kunze, then maATM anenge arimo futi. Alright. Saka but the first phase wadzoenda kundoronda dangoti utitsanangurirewo like mabasic mamwe acho tisingazivi kuti mushipi macho makaita sei. Saka apa mapanzwisisa kapa ndozobvunza hangu uchimboexplaina wabva kwekutanga first phase. Saka first phase 9 months waenda kundoroora, saka paukaenda kunoroora pepa ukangoenda kundoroora bva wadzokera futi kumashipi. Ndakaenda kunoroora, then zvavanoita kumashipi ndezvekuti number of months dzawashanda dziya unopiwa 1 week off, but 1 week off yacho unozoipiwa at the end of the contract. Every month yawashanda antika unenge uchinzi uri kupiwa 1 week off. Saka iwe ukashanda 6 months unenge uine 6 weeks off dzaunozotora at the end of the contract, then wozokuti after that those 6 weeks unozopiwazve another assignment. Kana ukaitawo 8 weeks, which means 8 months, which means une 8 weeks de vacation. Alright. But contract yapera kapa. Saka kana contract yopera vanokupira vacation iwe contract yacho yapera. Inenge ichinzi ndikaiti chiko handizivi malabor terms angashandiswa, but inenge iri more like a fixed term contract here. Ndikati ndio whatever, but yekuti it is renewed continually as long as they still need you. Okay. Ngatichambe itaenda kuZimbabwe kundoroora pa vacation ye8 weeks. Taenda kunoroora hanzi mukadzi kudi tikati hatotora nemuchato. Saka ndobva ndabva ndadii ndadzokera manje after 1.5 months ndobva ndakabva ndadzokera kumashipi. The idea there yanga iri yekuti ndinoraisa mari yekuchata ndiri koko, then but maplans emuchato anenge achitofamba ndiri koko tozongosvika apa ma-advanced stage. So, but for me to get there, I had to get a Spanish visa. Spanish visa ndo ranga kundinetsa kuwana manje, because pandakaenda kwaiva nemukadzi angari I think receptionist hero, but angari mukadzi wechitema. Saka zvinhu zvandanga ndapiwa list yezvinhu zvaidiwa kunzi ndiende nazvo ndinopiwa visa from my agent. Iye akabva asvika akuwedzera zvaakuti toda bank statement. Ndikati ini handina account muno muZimbabwe because I wasn't in Zimbabwe for the past 9 months or so. Zvikanzi tipe credit card. Ndikati credit card isusu pataishanda kumaships kwandaishanda taingopiwa ningirikini mari yedu taipiwa cash in hand. Waingoenda pana cashier kana yapayday wongonosaina woverengerwa cash yako woenda unochengetera musefu kukabhini kwako, kana kuti kana waida kuichengetera kukrew office, but waingopiwa cash yako taasina ningirikini. Saka handina credit card. Zvikanzi zvinotodiwa ndadzokera paya ndanga ndakaita 3 days ndichingodzokera zvaaita aindiudza chinhu 1 ndikaenda ndichiti ndaenda nezvakadai kubva kwanzi toda letter of employment. Ndadzokera ndataura nevanhu vaya maemployers angu ndotumwa kana letter of employment iya. Ndodzokera kuembassy kwake ndikuda bank statement. Ndoti ndikuda credit card ya 30 day. Saka list rakairamba achikondiudza chinhu 1. So up to the point yekuti credit card akazosvika pakunditi aona zvinhu zvangu zvese zvakwana akundibvunza mabank statement anje aiziva kuti handina. Saka zvakazoitika ndezvekuti ndakazobatsirwa nefriend yangu you know him, ndiye akazondipa bank statement rake. Ndobva taita affidavit achipledja wani paaffidavit ipapo ndobva yasainwa nakomishina chichichi. Ndobva ndazoenda naro bank statement iya ningirikini neaffidavit iya. Ndobva akazoti my boss wants to talk to you on Tuesday. I think it was on Friday
musi wacho but on Tuesday my boss wants to talk to you, so you have to come here on Tuesday. Ndazoenda nezvinhu zvangu zvese zviya zvinhu bosi vari kuti pandazosvika mukadzi ndonga ndo ambassador vacho whatever, but or some other embassy staff, asi anga ari wekuSpain, anga ari murungu. Ndobva ndamupa list yezvinhu zvaaida zviya ndobva ati his bank statement, this is not important. Zvinhu zvandakaitirwa unofunga almost a week ndichidzoserwa kumba nemukadzi uya. Ndobva ndazodzwa nemurungu ya kuti it's not important, this is not important, so blah blah. So mukadzi yake aishupa zvokuti ndakazotosvika pamubvunza personally kuti are you Zimbabwean? Zvikanzi zvinei newe kuti ndiri kuZimbabwe? Bo ndakambobvunza gadhi wacho kuti nhai mukadzi uyu ari ndiwo munyika yamuno here kana kuti akabva anenge wekuZambia na security ngiri. Saka ndakazonongomubvunza kuti the way you are handling my visa application, are you Zimbabwean? Saka ndapedza hangu zvevisa ndazoriwana eventually. I had to go to Spain. So since zvainetsa kuwana visa, I wasn't really ready. Ndasina nyanya kugadzirira zviya zvokuti ndiye pakuenda kwangu ndakazongoita faster. Ndobva ndatora bhegi rangu. Bhegi ranga rane ndonga akabva zvandakabva kumaships. Ranga rane ndonga almost 2 months, or ndingakuti almost 2 months rakangogarawo rumba riri mumba. But ndisina kumborivhura kana uridii. Saka pandakazenga ndakuda kuenda kumashipi ndakazongopiwa date riri padhuze zviya zvokuti uri kutodiwa zvinenge zveemergency. Pandangotora ndotora bhegi rangu pandarongedza taenda tasvika pa inyaya yebhegi ichazonoconnecta nezvakazoitika mushipi. Saka ndakwira ndege yangu ndasvika muBarcelona, muBarcelona ndo mandaisvikira. Ndobva it was more like it was like ndichisvika muBarcelona pa airport. It looks like I was the only black guy at the moment. Because the airport yanga yakazara varungu vataita navo nevamwe vanga vagara varipo. And surprisingly, I was the only one akamiswa nema airport officials for searching. So ndakandatopedza zvekudhinisa mapassport ndatodii ndakutozviwa bhegi rangu ndakubuda ndidai ndobva ndamiswa, ndobva bhegi ratorwa riya ndobva ratanga kusechwa rigosechwa. Saka maingoone maputi ekuZimbabwe aya ainingirikina aya nedovi nechichi. Ndobva vasecha, ndobva vazoti enda, ndaenda. So it was something that was awkward kwandiri, because ndakangoona ndiri ndoga ndakasechwa like pagroup revanhu vandaive navo vese varungu. Tazoenda taamushipi. Ndakashanda about unfortunately ndakashanda about 11 days mushipi. Then I was fired. So what happened? Takudzokera kunyaya yebhegi riya. Okay. There was ndakasvika ndichisvogara nemumwe muface aibva kuPeru, nyika inonzi Peru iri kuAmerica malatino whatever. So ndakasvika atoripo kudhara, because iye contract yake yanga ichitangawo a bit earlier than mine, so anga atomushipi atopo. But so I wouldn't say I really had a problem with him, because tarichangotanga kugara tese. But what happened ndezvekuti akaona there was a day akaona bete richifamba mukebhini. So ndobvati ndobva achindiudza indandaenda I think ndandiri pashift ndichitori kubasa, iye anga ari pashift yanga izoro mumashure meyangu. So
ndobva azoya akandudza akati I saw a cockroach. I saw a cockroach here. So but okay, where was it? And it went under the bed, blah blah. What if? So ndobva kwazoita another day ndakatoita zvekupepuka zvekuvhunduka ndakarara achiscream aona bete zvikanzi amene maitiro the way I scream. So what is it? It ran through the bed. So so I think there was another day kudara akazona ningirikini rimwe ndobva aenda kunotaura mushipi munenge muine anonzi ma-environmental officers nevanonzi ma-environmental officers anenge achingotarisa zviya zvekuti shipi I mean the environment yemuship in terms of public health or stuff, everything in terms of health dzevanhu and the safety. So nema supervisors anonzi ma-hotel supervisors and stuff vanenge vachishanda vachimonita zvinenge zvekuklinwa kweship, kuklinwa kwemacabins echi. Saka iye akazita akanotaura kuna supervisor watingi hotel iri. Saka indaenda ndakarara ndichazivana kuenda kune imwe shift I think ya 6. Pandanzwa padhoo pari kunokwa enino ndakuda kutobudawo kuenda kubasa. Azviidentifya zvikanzi ndini hotel supervisor blah blah blah. So pane report yatanzwa da kucheka yo cabin about some cockroach blah blah. Saka ndobva watsaga ndobva ndamusiya arimo because vane mvumo yekupinda kamarooms since vari ma-accommodation. Indobva ndatobuda ndobva ndaenda kupi basa. Vakazoona time ndiri kudedzwa namanager kuoffice. Chikanzi murumu menyu mawanikwa mapete. Na mawanikwa mapete saka what happened? And iwe wazoonekwa kuti mbeg mako mamine haana kuti maputi because haazivi kuti maputi. So mamine maputi. And beg mako manga muine dovi. Because dovi ranga riri ningirikini risiri zvikanzi and raratidza kuti harisi factory sealed. Kuratidza kuti zvinhu zviri safe. Saka ranga harisi factory sealed blah blah blah. So there's an issue there and stuff. So ini pandakazoenda kuroom kuya ndichinoda pabreak takatowana secha mabhegi angu nechichi zvakaburitswa zvinhu vachinhingirikina vachitaga mapete. You get it? So ndobva zvadi ndazonzi ndadedzwa kuoffice kwa HR. Ndaenda kuoffice kwa HR kuya. Ini asitomboziva zviri kuitika kapa. I'm still confused. Vanzi na HR uya anga ari murungu I think from Britain here handichasi. Vazvanzi tomorrow we booking you with the captain. Ukudiwa kuhearing na captain. Ukudiwa kuhearing saka hearing yacho inenge ina that ningirikini ina captain handitika na yeye ni HR wacho I think na hotel director inenge iri kapani kane yana about 5. Kanzi akudiwa kuhearing bandadi hanzi sign up. Ini anva nango sign over mapepa aya. Handauziva kuti mapepa ekubvuma mhosva. Unokuverenga? Handina kuverenga ini but anga ari mapepa ameno ameno but indanditongori confused one kushaya kuti ndadedzwa kuoffice kwamanager ndadedzwa kuna environment anzi na hotel ningirikini supervisor uya ndadedzwa na HR in a space of an hour or so
Amembosenga nevanhu basi tiri pabete redu nebete redu redovi tasvika 300 tiri pabete nero bete redu tichiinda kuhearing handei ndazonza mangwana hanzi nguva dzana mhen whatever I think na 10 am here unenge uchidiwa kuhearing bla bla pandazoenda kuofisi kwamanager ndobva vandudza akati manager ndobva vati what you should do what you should do is you should be apologetic. Do advise. This manager was from he was from Serbia. You should be apologetic and what the remorse. I mean, also the advice guy. I know sat out of me at we out to bete kakadai guys ndaranga rine mampavari rinobhururuka pane rinobhururuka so hai wanga ari mapete madiki anga asiri aya emabhachi mahombe aya ka saka saka ndazonzi unozofanira ari kundi advice akapa I mean toti advice in quotes unofanira kunge uri apologetic uchiratidza kuti nyako because nyako watowanikwa mubhegi mako mine dovi plus plus danga risiri factory sealed and hanzi chii futi something like that but manje ini pandakasaina kuofisi kwaHR mapepa aya paive nelist yezvinhu manje yanzi maputi vai mati hanzi sweet corn handichaziva vaiti chii amen then peanut butter and chi then ndobva vaisa bosi pandakasvikawo muroom maive nemaplates nemacup airatidza kuti aishandiswa zvekuti munhu aigona kubika kudya chikafu imomo kana kunwa tea bosi anga ari stika airatidza kuti ane shuga nechichi anga asina kuclean saka I think this guy aive nesystem yekuti akaenda kukichen bosi tainzi unofanira kudyira kurestaurant kitchen wosiya zvinhu ikoko saka zvekuzotora zvinhu uchiuya nazvo kana chikafu chiya nacho munhingirikini mumukebhini zvaisabvumidzwa saka I think uyo aiuya achidi aiuya nenhingirikini nezvinhu zvekukitchen achisipota achibika timu maisabvumidzwa futi zvinhu zvakaita semakettles maelectric jars bosi zvainzi unozo-start a fire in the ship and ukasatawo moto muship it's more dangerous because kana moto uri paland their reasoning was kana moto ukastatiwa paland you can simply walk away from the house but in the ship you cannot walk away into the water so chinhu chinonzi moto vaisachida muship so iye aive nezvinhu zvisingatenderwi izvi zvakafanana nemakapa aive nawo then even in electric jar nechichi zvinhu zvinogonawo kuita breeding ground yemapete then saka zvinhu zvaa zvakalistwa chi madocuments andakanosainswa kwaHR aya inini handina kunyatso ameno handina kunyatso whatever so varakuse so but zvazviri mulist imomo zvazvisiri zvangu then ndobva ndadii ndanoadvaiswa namanager tikanzi ozoya na10 saka namangwana na10 womuka wogeza anzi womuka wopfeka uniform yako woisa name tag rako name tag reri nedepartment ndinonzi paya sinoshanda kucasino department bla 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 so ndobva ndapfeka uniform ndobva taenda kuhearing saka manager anondiperekedza kuhearing manager wangu anondiperekedza kuhearing kuya asi anenge ari more kusaidi kwangu kana kuti achingori semoral support tapinda paya hearing yangu yakambotora nguva here sezvo ndapuwa advice so to say in quotes yekuti you should be remorseful you should do ufanzwisisa something like that ndasvika paya are you paya sidana naye maedzeng the captain was ndiye anenge ari overall in charge weship in any department ndiye ari in charge tikangoti ndiye the last man muship saka ndiye aindiverengera macharges angu so are you biased that and I imagine yes I am
Vana kuti danana vakati danana. Amen. So are you biased danana maedzeng? Hey, yes, I am. And then ndobva zvaverengwa macharges yazve ndobva ndati chii zvanzi okay here your charges blah blah ndobva ndaverengerwa nemasection emushipi nechi masubsection mbva zvanzi wakaviolata chichi zvikanzi manager naemployee wako nasubordinate wako. Okay, hanzi betere parakaonekwa rakaurawa here because you kaizotaira energy yekusekecho akuti nzwa pfungwa dzizofunga nekupikisa hanzi betere paraurawa here pese pongoita up and down be I think rakatizira pasi pemubhedha so pazocho ndiye wese. So yeah, so the panel had about 5. So yeah, the panel had about 5 vanhu vandataura vaya vanenge vari mutop echelon yenhingirikini yeship hierarchy. So tichipinda, I think the environment even was not even conducive for a hearing because it was quite intimidating. Because ndichingopinza kupinza mhanza kudai so na manager wangu zvikanzi captain but you employee sit there, manager sit there. Kuya manager anga anda manager wekukasino kwangu kwe zviya zvingori intimidating zvezva zvokuti even ininiwo ndangana to more confused. Apa varungu vega akavanga vari munhingirikini muhearing muya ine ndingori so ndobva tagara paya ndobva ndaverengewa macharges zvikanchi do you have anything to say ndobva ndangoti semunhu anga anzi akanzika unofanira kuita remorse ini ndobva ndangoti no I don't have any. So ndobva zvanzi chibudai panze tiite determination. Ndobva ndabudira sakwa panze namanager wangu taenda panze. The manager is pacing up and down. Zviri kutomunetsawo kuti my employee is in deep trouble. So because ari ngoita pace up and down tiri panze pai ndakangomira ndakachira zvangu ndakazembera. Saka zvibva zvanzi okay tadedzwa manje saka nchidzokai. Ndobva zvabva zvanzi tatanga kuverengerwa manje blah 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 ma section subsection cc subsection of subsection. Ndobva zvanzi so you are hereby discharged discharged. You are hereby discharged from this ship today. So manager organize his flight ticket home. Ndobva ndatodi ndobva ndati ndobva ndakazoti paipa ndatoona kuti konyaya yatosvika kudischarged svika ndobva ndati no but whatever you've listed in this paper, this charge sheet yamuri kuti yamandipa, some of the things dzamuri kuti zvirimo inini hazizi zvangu zvamuri kufanira zvakafanana kuti man-washed plates and cups, whatever, my electric jars and stuff, it wasn't mine. Indakasvikawo zvirimo muroom. And you saying futi kuti mukapeti manga muine ma-stains, makaonekwa ma-stains ekuratidza kuti something was being spilled off on this carpet like zvinorelated to food. Inini ndinongori about 11 days ndasvika munomu. This is my 11th day actually. Ma-stains amuratidza they are old stains, kuratidza kuti zvinhu zvakangoiswawo nevanhu chi vanga vakatotangirawo kuuya and stuff. Zvikanzi yes we know that but you still brought the cockroaches, but you are the one who brought the cockroach. But in the charge sheet saka vatangoti hanzi hereby discharged today blah blah. Vatatobuda paipa manager nobva vatodi vatomanya vakutanga kunodi kuno organize ma flight ticket yangu back home. So that was, so it took I think a couple of hours. Takaenda kavanhanzi ndiende kukebhini kwangu ndinopeka hembe dzangu chichi ndakutopenda ndapeka paya hembe.
vandatomirira kuzodedzwa nachinzi vanda time manager vauya neplane ticket ranzi plane ticket rako is ready. Ndaona manager vakugadzisa mari dzemazuva ndaenda shanda. So I think ndaenda shanda 11 days. So probably it was around less than maybe $600 or something for those 11 days. So vandauiwanayo, but zvinoitika manje kumaships ndezvekuti mari yaunenge uchinzi bosi pavanokukwidza bosi tiketi vanokutengera kauchienda kubasa. Saka tiketi riya ravanokutengera uchienda kubasa unozofanira kuribhadhara after washanda kana kuti some months kana kuti 2 months kana kuti 1 month unozofanira kuita pay back that month. Vane flat fee yaunobhadhara in spite of kuti tiketi raita mari. Kana uchienda first contract unobhadhara 500, but kana wazodzokawo second, third, fourth contract unenge wakubhadhara 400 flat fee, of which ticket unogona kuti yaita haro kuma1000. Saka manje there was this lady anga ari ahead, ndingangoti anga ari anonzi chi manager wemacashiers kukasino kwedu kudepartment kwedu ikoko, and she was a Filipino. Then Maria ndakashandira since ndaive nechikwere chetiketi chandasifanira kuzobhadhara maybe after a month or 2, ndobva kuti kuna manager waya vati kuna manager waya mari yake akashandira inokwana kubhadhara tiketi riya. Manager waya varamba vakati he needs the money more than the company. Ndapuwa chi 600 yangu, but iye mukadzi aitoda kuti 600 itobhadhara 500 yetiketi. So kokunzwisa tsitsi wani shero wakadzingirwa kubete here shamwari, bete chere kuti waingogona kupwanya neshuka. So what happened? Ndichazotaura hangu what I think kuti was the chakaita kuti overreact besides nyaya dzerace kuda zvandakazofungawo nerimwe angle. So ndobva ndatonzi madhiri adhakwa paipa ndatopinda bossship yanga yakapaka nechemumvura, saka ndakazopinda mukabhoti kadiki vaenda kutoenda kushoni kabhegi kangu nezvibhegi rangu, tiketi ratobhukiwa kudhara. Ndobva ndatonokwira apa ndakakwira taitiri kumontenegro ipapo, imwe nyika inonzi Montenegro, because taisela I think mu-European region ana Italy nana Spain nana chi. So I think that ipapo tata kuMontenegro, then ndokudzoka kwandakaita, but remember ndine muchato kaini apo wadzingwa. So but ndandapapizve pakuti zvewanzidzokera kumba bva wazopuhwako mari yacho niyo wainge wanzi nemufilipino tiketi inokwana pamari iyoyo, ndokubva wazopuhwa zvikanzi aiwa he needs this money more, then wakazodii from there. Then zvakaitika ndezvekuti tombodzokera kumapeta aya. Mapeta akanyorwa muripoti, surprisingly anga ari no ari kuti anzi mafilipino shiro can testify anga ari 11. Surprisingly I worked 11 days. So boss aitotorwa mafoto, aitoiswa patable achitorwa mafoto kunzi 11 cockroaches found in pious possession. I mean whatever, ndinacho charge sheet chacho because I kept it for I think for my archive. So chandakapuwa chikopi chacho. So 11 cockroaches 11 days, guys. Was it spiritual? I don't know. So the vadadi kuseka is not even funny. Pais wakadzingirwa basa waenda kuSpain wakadzingirwa bete. It was I think God did a plan for me. So because ndichangobva ikoko there was something that happened, because chandaifungirawo kuti probably I could have been a victim as well, because
there was a shopping mall I think yakabombewa nematerrorist, of which shopping mall yacho inenge yanga iri padhuze nemaharbors zvoya zvokuti isusu handisa ndambokudza zvoya zvoti tinotenderwa kuti kana ship yadhoka kana wasiri on duty you can go out wombowayawaya. Kunhu kunogona kuri likely kuenda macrupera kana kuti macrew members kana vabuda kumashopping malls because vanenge vachinotenga zvinhu zvavanenge vachidawo whatever mahembe kana chii. However, I'm not saying kuti zvinhu zviri whatever, but that was it. Saka ndoku report yangu ine 11 ningirikini indashanda 11 days. Kati what is this? So inda kuto semunhu ari spiritual nada kutoti maybe this is spiritual. Anzi bete one night every day. Aiwa bete akazotsvagwa kamukebhini mapetai ndobva abatwa 11 ndobva aiswa patebho manje ndobva atorwa chicha ari patebho. Saka it's not even funny guys. Imagine uri pamberi pevakuru vebasa vachikuzigira beti. Ha guys, apa beti 1 futire kuti munhu aigona kungotsika utoinda. Ha guys. Taurako ropuwa mari yako voita sei? Saka ndabva ndatodi. Saka zvakaitika a night before hearing manje tichiri muship. There was paine maZimbabweans anga arimo muship. 3 of them ndakatoshanda navo chaiko because ndakashanda navo pasame company tichiri kuZimbabwe. And one of them aitori manager wangu back home tichiri kuZimbabwe. Then there was another Zimbabwean uya ndasingamuziva amuziro muship aishanda but uya aishanda kitchen. So takatoenda kumba kweuya manager wangu manager aishanda nemukadzi wake vese vanga vakaenda iko kumaship. Saka takaenda kumba kwavo cabin kwavo vatatanga kucelebrate because takati we don't know what will come out of this determination because of this hearing iriko mangwana. Vatadi tatanga kuplaya radio vanhu vachitsika museve paya but tatamba kudaro ndobva tazomirira hedu kuti ndizonovata ndizoningira. But maZimbabweans aya zvaakaita they were very supportive because pavakanzwa determination zvadhakwa vakabva vabatanidza mari vakabva vati nonga mwakabvisa mwe 100 mwe 50 mwe chi because mari yavakandipa yakatozosvika nonga kuma 300. Oh wow, that's nice. Pandadi saka ndakatozoya kuno Zimbabwe ndiri almost kuma 900. Saka ndobva ndati ndabhukiwa ndege ndobva ndanokwira Montenegro muyamya ndobva ndati from Montenegro to Serbia ndobva ndaenda kuSerbia, then from Serbia takazoflya to Qatar, then from Qatar to Kenya, then from Kenya ndakuzoti direct kuZimbabwe. Saka ndobva but ndiri mundege muyamya ndikati ndikuota here because inini kwandirika ndisina emotion. I think I was passive. Kuda ndo zvakanyanya kubhuwa kuti captain uya because vanhu vanosidzingwa basa kaye muship macho I think vanombobhega vomburuka pasi vochema vodibori. Ini handina kuchema uye handina kumboratidza emotion kana kuti I was just me, pious demising. So what happened? Vanhu kuZimbabwe havasi kuziva manje kuti chi. Aiwa vanhu kuZimbabwe pane vari kuziva close family because ndandataura now and my wife ndandaroora customarily we sat tachataura. I told her ndichiri ikoko kuti I'm coming back home. And who else? There was a boyfriend where one of the girls vanga vari muship nesu who was notified. Ndiye akazosvikondipika paairport nemota yake because ndakazosvika usiku kuma 12. Saka akazosvikondipika because ndaende zvimwe zvinhu zvandaenda batswa futi nemusikana wayo zvandaifanira kunopa that boyfriend ari kuZimbabwe. So ndibva azosvikondipika ndibva azonondisiya kudheni but vanhu kudheni vanga vakuzoziva. But taindinetsa manje ndechekuti inini wacho nyakuitirwa zvinhu izvi chokwadi chacho ndechekuti handina kuvhunduka zviya vanhu vaindinzwira tsitsi but inini wacho
life yange ichingori normal. Handina, maybe that's the zvinoitwa zvinotarwa nevhesi yemubhaibheri yekuti the peace that passes all understanding. I mean, because deep inside I was just peaceful with myself and my soul. Ndichingoti it is well. But zvakazoitika manje ndechekuti ndiri kuZimbabwe ikoko ndakazofunga kuti but varungu havadawo ndijairira. Saka ndaive mukana wekuita appeal against the decision inenge yaitwa naCaptain. Inokwanisa kuita appeal to a higher board. Ndobva ndaita chii? Ndaita appeal yangu iya ndakadhedha tsamba zvokuti vanhu vakaiverenga thought kuti I was advised by a lawyer. Ma-arguments angu aine ma-sections kunge emu-constitution. Aine ndakati section A ndobva ndaisa ma-italics nemanhingirikiri zvinoitwa mu-constitution zviya ndakanyora ndichi. Saka what I did was ndakanotora ndakatora that charge sheet yavanga vandipa yaya ndobva ndaisa apa. Ndobva ndatora bepa rangu ndobva ndagadzika apa pangu necharge sheet apa ndichienda line by line ndichiagiwa pavakanyora ndichiagiwa pepa rangu ndichitsvaga ma-loopholes. Ndobva but honestly zvandotaura izvi chokwadi. Mwari chapupu changu, vanhu vakaverenga nhingirikini yangu, vamwe vakaverenga nhingirikini thought kuti I was advised by a lawyer but I wasn't. Ndakanyora ndega personally. Ndobva ndatumira tsamba. Saka zvandakaita manje ndezvokuti I had to get in charge na HR person wanenge ari paland asiri muship. Ndichimuti ndipe email address yekutumira my appeal. Uyo haana kundipindura. Because unofanira kuzviita within I think 14 days after the discharge. Ndobva ndamusendera another email, but this one was a bit threatening. Ndokuzondipa email address yekuti ndikwanise kutumira tsamba yangu. Because yaifanira kuenda kune rimwe board, like I was working sezvandotaura kuti kune manhingirikini ma-brand names akasiyana. Yaifanira kuenda kuPrincess Cruises board, I mean whatever. Kwaunoita nhingirikini appeal board. I mean appeal is what. So ndobva azondipa email yeye ndobva ndazotumira nhingirikini yangu. Saka it took about 2 months kuti ndiwane reply from those. Yes. Kuti ndiwane reply from those guys because vanotora time. I mean kuda vanenge vachimboedza kuti ndikazoona umwe usiku so ndatobuda pane kachikomo kandaimboenda kunonamata because ndaigara muFakose back then. Saka ndobva kachikomo kanonzi panonzi paFaison I think so. Ndaenda ipapo ndangovhura ma-emails angu pafoni ndikuona pane email yabva kuna nhingirikini kuna HR manager waya weCarnival anenge ari palane, who is the overall HR manager. Ndobva nditi your appeal was successful. Your appeal with Princess Cruises was successful, so please reapply, blah blah. So reapply, but ndobva nditi hanziwi tiriku as you know we are experiencing a high volume of applicants, so it may not be until ipapo ndandiri ndofunga munana September, I mean kana kuti munana October. It may not be until next year January where hanzi pakandibhuwa ndepekuti if considered, kana waita reapply, if considered you'll be eligible to come back in around February because at the same time it's a high volume of applicants vanhu vanofanira kuideploy and stuff. Saka so I was helped by nyaya yekuti if considered ndikati aiwazve ndobva ndachitanga kuita nharo naye manje. I have the emails with me, ndakadzichengeta ine safe haven in my back and forth. Ndikati imimi hamunditi ifika because imimi makandidzinga basa inini handitika ndisina inonzi chi ndikazoapila
mukaona kuti ndasingafaniri kudzingwa, your decision was wrong. It's not my fault kuti muri kuexperience high volume of ningirikini of applicants and stuff or vanhu possible. I mean ngati chi ini ndiri basa rangu rofanira kunge richitoripo. Sekanzi mari yemuchato iri kudiwa iwe ungoda kutora munhu nemuchato futi kasaka waifanira kutomira zvikanzi hayo zvikanzi inini akunakurira vanhu vaya vekubhodhi vaya kuti inini handisi ndakaita decision yekuti zikirikini bla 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 hati but ndonga takaita maemail exchange anenge 4 or 5 ndobva azongonyarara haana even email yandakazosenda haana kuzombopindurwa futi because ndanda kubvunza zvema-international labor laws nechichichichi zvakawanda. So I think it was more threatening to them because I think ndakamhanya ipapo because ndakanda kutanga kutaura kuti indotofanira kubhadharwa one my full salary yepandanga ndichiri pabasa kuzosvika musi wandichadzokera pabasa because imimi you were wrong, so ini ndaifanira kunge ndichingori pabasa. Yes. And vandabvunza kuti international labor law inomboti chii pamusoro pezvinhu zvakadai sezvo muri HR. Saka I think ndobva ndakazorega kupindura maemails angu nazvino ndobva anyarara, and they make it impossible. Unokwanisa kuti kana usina kugutsikana nenhingirine unokwanisa kunhingirikina kuita arbitration kana kuti kuappoint arbitrator here, but manje vanhu vacho vakangwara vanoziva kuti kuAfrica havana kuisa arbitrator. Ma-arbitrators ari kana kuti mavenue e-arbitration acho ari kuEurope or America or kuAsia. Saka inda arbitration venue yanga kana kuti paSouth Africa kana kuti kupi kana some African, I could try to pursue my case. But inenge iri kuningirikini. Saka iwewe kuti uzowana mari yendege yekukwira iwewe yekukwidza lawyer wako waunogona kuenda naye nekuzoti accommodation dzekunogara ikoko apa wasikuenda kubasa. So it was almost impossible. So ndonga ndozvavakaziya, then mva vangoti tikangokata communication naye it means iye haana mari yekuzopeswa his case. Kunyange zvangu ndaenda win appeal probably dai ndakangoapply handisina kumbobvunza zvakawanda nezvecompensation nezvechi ngadaenda but indaiona kuti kubatirirwa because munhu wanga akamboitawo criminology nanachi unongoziva takaitawo criminology nanamuna chinanachi, saka ndaifunga kuti kubatirirwa. But that was true. Wakabatirirwa. Victimized. So there was this. Ndichiri papo there was munhu ainditi ningirikini ainditi amen tongoti a prophet amen akanga amboti nyaya akanga anditi anzichi because akanditi iwewe apply zvavataura ngoita zvavataura zvekuti ningirikina siyana nazvo yanzi zvekuti appeal zvekuti usike compensation izvezvi apply utange wadzokera then waikoko you fight from there. And ndikati too late, I disregarded that advice. Ndikati no, I will not do that. Nditoitangirira ndichiri kuno. Then I think that's what happened. Then yeah, here I am. She pressed but not crushed. I know I mean that Bible verse. But yeah. So ndezvipi zvimwe zvandingataurira izvozvo ndazvibata zvese. KwakuZimbabwe wangotataridza wakazoti kune zvimwe futi zvakazoitika here uri uku kana kuti wanga uchingoda kunyanya kubata cruise ship kunyanya kudzingirwa basa kuda kwebete takazviwa nhasi asana mbozviwa live kunotsikasa kutodzingwa basa kwebete kutodipotewa. KuZimbabwe was like yeah, ngatichimbopinde mune muchato tisati taenda mberi. KuZimbabwe zvakazoitika manje nezvekuti apa handine nyaya dzemuchato idzi apa basa radhaka iri kubatana necruise ship kuti imwe zviri kubatana necruise ship. Handindadzoswa kuZimbabwe
ndadzoka kuZimbabwe but mari yekucruise ship ndiyo yanga ifanira kuzenge ichiitisa mari yemuchato semunhu angaida kutora munhu zvakarongeka. Yes. So ndobva tadipa tadzokera mari yemuchato haichabuda nechichi. Saka madhesi aive achimbori akamboplanwa akabva azosvika. Ndakatozoita another year ndisina kuchata. Ndakazochata the following year muna around the same months andakadzoka bo ndakachata muna June ndakadzoka kumaships I think muna July the previous year. So ndakazochata following year muna June. So it was about 2 years kubva pazvandakanga ndabvisa mari. Was it 2 years? No, it wasn't 2 years. It was just 1 year something. So but ndakuZimbabwe okumanje ndakupinda mu phase 3 manje yeningirikini my story yekuzoshanda kwandakazoita kuZimbabwe after ndadzoka kumaship. Ndakadzoka around beginning of August end of July. Ndakazogara dzinenge August September October. Saka ndakazogara dzinenge 3 months unemployed ndiri kuZimbabwe. Then ndabva ndazo apply rimwe basa rekukasina because zvepublic health guys zvaisabuda because handina kunambobvira ndadedzwa kuinterview basa republic health kunyange ndaiapply kunyange ndaive nemasters not even once. Saka ndabva ndangoti pane kuti tigare apa paine maplans emuchato chichi rekedzai ndidi ndingotsvaga basa. Ndabva ndaapply kune imwe company yecasino futi but it was different from my previous company yandaishandira muZimbabwe. Saka manje tadedzwa kuinterview paya ndaenda ne saka ndakaenda ndakagadzirira nemapepa angu. You remember that charge sheet yemapete nechichichi, it was already in my file because I knew they were going to ask me kuti wakambobvire kubasa kwawaive ini semunhu aisada zvekunyeba. So I had to go nebepa iroro. Saka tasvika muinterview pane macho munenge maive nevanhu about 4, I think about 4 or so. Saka atabvunzwa tell us about yourself blah blah ndangotaura I am usually brief on what on my budget. Saka ndangotaura mbicha tapedza then tazosvikawo pamubvunzo wekuti kumaship boss zvinovashamisa ka boss hakuna munhu unodzoka kumaships. I mean kudzoka kumaships kuya kuzoshanda muZimbabwe iye achishanda mukasine kumaship because it's better paying than kushanda muZimbabwe. Kanzi kuwe wakasire basa rekumaship considering kuti it's a better opportunity. Andambovapindura ndavhura chifolder changu ndobva ndangoenda over anga achinzi GM wacho ndobva panewo yese kuti gu kuseka. Saka ndikati izvi ndikanzi panewo yese ibva yangoti gu kuseka paya. Sakanzi beterodzingi munhu, this is a new one. Ndikati ndozvakatoitika. Ndobva zvazodi ndobva vati okay, we need to get in touch with them tichikonfirma kuti wakashanda navo here kudii. Aiwa ipapo ndakazonzi tichazokufonera. Bva ndadzokera kumba ndobva ndazodedzwa sekusecond interview because company yacho inoita 2 mainterview. Ndobva interview yanga yaane madirectors manje ecompany. Then ndobva vandibvunza zvavo kuti vazobvunza futi zvekuti wakadzingirwei. Ndikati zvikanzi kwakadzokera kumaship ndikati I was discharged. Saka havana kuzombobvunza zvakawanda pandakati I was discharged. Kanzi discharged zvinoreva kuti chii? Ndikangoti zvinoreva kuti I was fired from the ship. Ndikanzi okay, ndonga vanga vanzwa nyaya yangu before but ndazonzi tichazokufonera. Ndobva ndazoti papaya. I vividly remember this because ndoma pandaitoenda kubasa, I think on my first day rekuenda kubasa ndozuva reaSunday sana. So I think it was either my first day or my second day pakaitwa Sunday sana. So mutauni maisafambika apa ndakutya manje kutika ndorova ndotadza kuenda kubasa on my first few days first 2 days because kuti ndicross nemutauni ndiche boss
kambani yacho iri unotofanira kupfuura nemutown wozodi wozosvika ningiri unofanira kuti waburuka mutown wozokwira futi uchipfuura saka mutown asandisana vanhu vachimacha saka asi ndakazokwanisa kuenda ndikaenda ndikanoshanda kukambani kuya and I worked for that company for about 2 years in some months, I think, because that was November 2017 yandakatanga kushandira company. Then up to pandakazouya kunoku apa muna January ndo pandakazongoisa mapepa. I think a week before ndauya kuno ndo pandakazoisa resignation. Ndichishanda mucompany imomo, no one knew zvandakabvira chaizvo kumaship because I kept it a secret. Up until now ndofunga kana paine vamwe vava vari pano they now know kuti this is the truth and nothing but the truth. Uye kuti ndakaapila kumaship and my appeal was successful. Then ndishanda kudaro after some time, I think after ndane about a year ndishanda ndakazo electwa nestaff kuti nestaff yacho kuti ndive chairman workers committee. So ndandiri chairman workers committee up until the day randakasiya basa for more than a year ndichishanda nevanhu ava. Ndishanda navo kudaro mune vamwe vaitawo macases avo ekuti aigwasa kudismisswa nekudini nevandakamirirawo successfully sachairman netimu rangu randaishanda naro. Saka tikasevawo mabasa avo. Ndine zvichemo zvemaworkers zvandaimirirawo zvakafanana nekuti maworkers aida staff bus. I managed to lobby for that staff bus rikatengwa. Vanhu vanga vakata my expenses by half from town yekuzokwira kombi kubva mutown because waingokwira uzokwirawo kombi kubva kwaunobva kusvika mutown, then staff bus rokutakura ibva mutown kuenda kubasa. Then ndichiri ipapo I managed also to lobby for a number of things zvaito in favor of the staff. Kwemasalary zvinhu zvaikwira push nekufanira zvafanira kuti titenderwa kutora matips. Taisatenderwa kutora matips and we lobbied for that tikatenderwa kutora matips. Saka matips aya ndo ataizoshandisa kuti zvinhu kana mari yati one day taibva tazonzi tazoclaima mari yedu yakuaccounts tonotengera staff magroceries. Saka magroceries aizobatsirawo kustaff because vaizokatawo maexpenses ekutenga magroceries because mari yainga isingakwani yataipiwa kuZimbabwe. Yanga iri mari shoma yekuti kana munhu atoti magroceries. I also successfully lobbied kuti vanhu vapiwe transport allowance. Yes. Pamusoro pesalary. Zvikaita saizvozvo. And I also successfully lobbied kuti maningirikini anonzi kana tikasepasa a certain target, tikasvika certain target yatiri kufanira yatakaseterwa necompany in terms of turnover, tipiwe some tips from the company as well dzekusvitsa that target. Saka zvaizocalculatwa nepercentage yekuti tasepasa target isei. Saka zvafanira kuti tikanzi tikufanira kuita 300,000 mwedzi uno kana kuti pa3 weeks dzino idzi, isi tikaita 400,000, the extra 100,000 yaizocalculatwa into a certain percentage yoiswa yowedzerwa kupay staff. I also did that along with my team. Ndaisashanda ndega, ndineva ndaishanda navo mukomiti muvanga vari ningirikini. But ndiri pabasa ipapo manje, I was selected kuti ndinoshanda ndiite trainee wekusurveillance kumacameras because mukasi nomoshandwa nemari chete mostly. Saka unofanira kunge uine vari kumacameras vari kumonita kuti hapana ari kubayira kana kuti ari kudi. Saka ndakazomboitwa trainee weikoko for a month or so. Wow. Saka there's this incident that happened. Saka zvinhu zvakawirana kudai so ndichielectwa kuita chairman, then ndichibva ndanzishi
ita ndobva ndanzi ndapikwa kuti ndiite trainee wekusurveillance. Saka panga paine mumwe manager anga aripo mukadzi. So pandakatanga kusvika ndichingoelectwa, I think second day in office, ndandatoteke naye kudai so in terms of welfare staff. Saka I think haana kuzvifarira. Kuti uyu akanyanya kuchanganga, because committee yanga iripo unongoziva it was puppet committee, I don't know what that was. So akabva ona kuti uyu munhu anenge akati mutseu, anogona kundinetsa, because kazhinji pamabasa workers committee nemanagement hazvinyanyonzwanana. Saka akabva andidedza kuoffice mumwe musi the following day, zvikanzi Pius, we've seen that kuti wasarudzwa kunzi uende kusurveillance, unoshanda kusurveillance. Saka iwewe basa rekusurveillance rakafanana nekunge uri at supervisor level. Saka vanhu vari pasupervisor level havatenderwi kunge vari muworkers committee because management. Saka iwewe go and think it through, uya mangwana undiudza kuti uri kuda zvekuworkers committee eka uri kuda zvekusurveillance. Inini I just walked out. I never went back to her with any answer. I continued with my workers committee thing and I continued with the surveillance thing. Saka handina kumbodzokera kwaari, because ndakaona kuti ndoda kuiswa kupuwa pie in the air kuti uri supervisor, but ndisingawani mari yasupervisor kana kuti supervisor wekuti ndisiye neworkers committee. So that's how I worked as a workers committee. But there was an incident. I don't know whether to feel bad or whether to... sezvo ndiri munhu anga achishanda kusurveillance, aimbopota ndichiti vanhu vaya vanoshanda kusurveillance vaya ndombonovareleva kana paine hwana wavo aenda kuoff, ndonobatsira naari kuya, but ndichipota ndichidzokera kumain pit, kumatables kuya kunotambwa na roulette nana blackjack. Saka there was this incident yakaitika ndiri kusurveillance kuti director, one of the directors who was active director anga ari achirana company, aive neshamwari yake yaigara ichiuya ichiskomwa nayo doro nekuti mukasi nemomo handitika. Shamwari iyi ine musi wayakauya ichiti ine $50. Saka yakabva yarasa mari ya$50 ya. Saka akazoya the following day achiti ndaive ne$50 yandaifanira ndaifanira kunodii. Saka handindizoziva kuti yakaenda kupi. Ndokumbirawo kuti staff yako, achitaura neshamwari yake manje director, staff yako indichekerewo kuti mari yacho ndinogona kunge ndakaidonhedzera munomu here mukasino. Then ndobva unfortunately ndandiri kusurveillance ipapo, ndobva yauya request yekuti saritseningirikini. Saka ndabva ndanzi na one of my supervisors anga ariko, iwewe ndiwe trainee, tarisa kuti, because iye supervisor wacho akamboedza kutarisa kutreka munhu yaya kubva achipinda kusvika achigara achidi, ndobva ashaya. Zvikanzi iwe trainee, tarisa imbotarisa kuti pane pandasiya here. Fortunately ndobva ndawana kuti mari iya yakadonhedzerwa mukasino. Munhu uya akaita zvekuisa ruoko muhomwe kudai samene chaida kuita, ndobva akagara patable, round table nevamwe mafriends ake, ndobva yadonha mari yapasi. Saka pasi paive netuma-patches twematiles. Saka zvinoitika ndezvekuti sometimes kana uchiona from the camera handiti tuma-patches tuya tinogona kusaona kuti tuma-patches. Saka inini ndakazotarisisa manje, bva ndaona kuti ndarana camera back, bva ndaona kuti kapechi kari paside pemudharo aya hakapo, bva ndarana camera forward, bva ndaona kuti kapo, ndikaona kuti kabva somewhere pafloor. Ndokuzowana kwandakaita kuti mari yadonha muhomwe. But mari iyi kuti yakazoendepi manje, ndopane nyaya yangu manje. Mari iyi zvakaitika ndezvekuti there was a cleaner, a guy ainga achangoemployiwawo ipapo. Saka aita zvekutsvaira zviyani wekucleana matoilets nekudii. Saka akaiona mari iyi, ndobva ati zano nderipi, because atafanira kutsvaga kuti mari yakaenda kupi. Ndobva ati zano nderipi, mba anotora chidhastipani zviya zvekutsvairisa zviya nemutsvairo, vatanga kutsvaira around, aitanga ari kutsvaira, ndobva asvika ndobva atsvairira mari yachi mudhastipani, ndobva avhara, ndobva aenda kunge ari kunorasa kubhini. Kuda kunorasa, ndobva atora mari, ndobva
So I just felt, you know, as one of the people who represent, I represent and the one to find out that, and zvinobva zvandisa awkward position manje yekuti staff yacho to represent, you know, because paanouya kuhearing I should be there. Iwe zvewakawana saka zvine zvinzi you are the one who found the evidence. So it was just an awkward situation that I found myself in, but all in all it was not ndakashanda zvakanaka hangu nestaff, and I managed to cultivate a culture yekuti even vanhu vaive nesystem yekuti pabasa ipapo vanhu vakafirwa dzimwe nguva vaigona kusaenda kurufu, kwekuti kana vakasafirwawo zviya zvekuti muharare vanhu vaigona kuenda because munenge muri padhuze, taigona kuenda sekambani, but munhu akafirwa nekuti pamwe mai vake vari kune imwe nzvimbo kana kuti chii. Pane mumwewo mukomana akashayikirwa namai vake sometime last year, but mai vacho vainovigirwa kwamurehwa here or something, but ndobva tati kambani tibatsirewo tiinde neshamwari yedu iyi kunoviga mai vake tiende naye. Kambani ikabva yaramba, ndobva ndaorganiza nevanhu netimu rangu remuworkers committee, ndikati isusu toda kungovaradza kuti we can still do our thing. Ndobva tabatanidzana tati I'm going to use my money. Mumwe akati akapledge kuti I'm going to use my money, but nevamwe vanga vasiri muworkers committee takatozoenda tiri 5, ndobva tateera paya yanga kuri padhuze, ndobva tateera kubheriyawo paya, ndobva tatosvikawo kubheriyawo, ndobva tabatsirana neshamwari yedu, ndobva tadzoka. But ndakabva ndazoona kuti that same day tichienda kunoviga mai veuyu, pakabva paita mumwe staff member yakabva afirwa futi nani namai vake. So kambani payakanzwa kuti avaenda uku pafirwa nemwe, vakabvaona kuti madhira vanga vaita yekuramba kuti fanda haaiti. Ndobva tasvika tikanzi makashandisa mari kuenda kwamakaenda, tibva tadzoserwa mari dzedu. Ndobva vanhu vaenda kunochema nemusikana wayo kwamai vake, vapuwa mari dzemabhazi nemari dzekudya. So that's how I was like so with my team. So nanhasi izvezvi as I speak ndichiri mugroup ravo rekubasa vanaondiburitsa, they still refer to me as chairman, not ex-chairman. So I don't know. So that is it. Tozodzokera kunyaya dzekambani yedu iyi. Kambani yedu iyi I think from another perspective kuti zvakasaka kuti vanyanye kuvhunduka nenyaya dzemapete, vakanga vane environmental fine yavakambobhadhara apo, vanga vachangobva mukubhadhara I think a few years back if not months. Vanga vaviolata mamwe maritime rules MC. I mean vaidhamba mvura musi yaifanira kunge handi munenge muchishandisa mvura paya muchiflasha muchidi handiti I think vanhu vapi vacho vavakutaura navo tapedza vakave kudepartment wakune mumwe futi boss. Ndakudzokera hangu kushipi kuti handambotaura paya kuti ndichazotaura kuti sei vanogona kunge vakanyanya kuvhunduka panyaya dzemapeta. Ndo handiri kuti vaive nenhingirikini vava vachangobva mukupuhwa fine, and inonzi muhistory yema-environmental fines akambobhadharwa hakuna amaundi yakambosvika ikoko. Vanenge vakanga vabhadhariswa fine ye$60 million United States dollars. So boss vanga vaviolata ningirisa zvavanga vaita musi, because hanzi mune water yacho inonzi bio whatever water inozofanira kuzonodischargwa masvika kupoti. Hamenowo kuti vaita sei, but vaita chitsotsi chekuti but inenge ine meter reading yekuratidza kuti yakadischargwa kuti yakafamba sei pakunikina, but ivo vaizopamba mvura yemusi manje kuti meter reading yedu ikwire izosvika pameter reading inofanira kunge ichiexpectwa kuti kana paitwa cruise yakadai meter reading inofanira kunge iri pakati. Mene chitsotsi chavaita chief engineer wemushipi imomo nevamwe vake. I don't know why they did that. So vanga vachangobva mukupuwa those fines. So I think zvemapeto could be related to those environmental ningirisa kuda vaivhunduka stereki. So that was it. Mari dzemuchato ndaizongoitawo kuti ndakazopedzisira ndazochata hangu the following year blah blah blah.
zvakazongobudawo zvikafamba ndikamira mari dzikakwana ndikachata later, and then that was it. Ndokuzouya kwandakaita kuno pandakazotaura zvemajeni apa nechi so yeah, ndo pakafira sarungano. But kutsanangura here unotsanangura apa unotsanangura ungori kunyora ma-assignments ako ayaka. So what I'll probably do payasi ndichangoedha 3 people chete ndobva ndakata live stream, only 3 people vatanga ndo vanopinda ndobva ndaita sei ndobva ndaendawo guys, ndasara ndiri very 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 busy. Ndiri kumaona macomments enyu, so I won't be able to respond some of the comments ari kutaura about me zvakuko kwandaona. Ndichazokuudzai pastory time. I can't say anything today. All I can say is ndichatora vanhu 3 after 3 people then ndoenda live. Hopefully tinoona mangwana, hopefully. And the flyer I think ndicharigadzira a few minutes before because handisi kuda hangu madrama. Okay. A few minutes before, but maybe 2 hours before. So Sharon, usati wapinza vanhu 3 ndangoti ndingotaura kuti maona ndauya ndakapfeka kudai kusapota Shema zvaanenge achiyo akapfeka achiita masikiti ake. Iyi ndo yaive uniform yangu yandaipfeka kukasino iyi. Anyatsokuona. Ndiyaive uniform yangu yandaipfeka kukasino iyi manheru. Yaive night wear, uniform yaipfekwa manheru. Saka ndatiregedza ndipfeke for memories. Yes, well done. Taizoita kunge mapenguin. Besitoke mapenguin. Mapenguin. Thank you for supporting me, Pipiro, and thank you for coming today because ndachifunga pamwe ndicharegera kuuya because apa pakaipa, but tichazoya nestory yacho you maybe next week, not today, right? So I'm gonna 2 people. I'll only add 3 people, guys. Ndobva ndaenda. I also need to rest. Okay, Cheryl. Yes, Cheryl. Hey, should I say? Bobo. Today I'm outdoors. Really say, Maskana. How are you, my brother? Hey, Sharon, how are you? Ndiri right. Nezuro handina kuona live yenyu asi ndazoiona makuseni achimunya. I just want to say, my brother, Mwari vanokudai vanongokuzarurirai madoors so. Yeah, chokwadi, because izvezvi zvakafanana nekuti kumaships kuya kwandakadzingwa ka. Izvezvi maships acho akamiswa nekuda kwecorona iyi. Saka vanhu vakatodzoserwa kudzimba. Saka inini I just say kuti your trip pamakaenda kuAmerica hope kwandiri hakusi kuita noise, pane vanhu vakawanda, haisi kuita noise. Alright, nachida kungoti nyaya yebete yandipedza, but pakaipa. Munhu kutotengerwa tiketi kudzokera kumbere wedu nebete. Faster. But I think muri munhu ane patience nekuti basa renyu pamamuchirondedzera kare mashipi rinenge rakaoma kushanda nevanhu ma-hours acho. But I just wish you all the best kwamava uku Mwari varambe vachingozarura mamwe madoors, Yeah, thank you so much. Yes, handina hangu zvizhinji zvekutaura, rega tidrop vamwe vapindi. Thanks, Cheryl. Alright, iribo. Alright, Kumbi. Alright. Kumbi, say maybe Kumbi is the last person, guys. Do Bandaenda. Kumbi, say. Murai, Sister Shema, Mkoma Pius, how are you doing? Ndiribo, say. Ndiribo. Mkoma Pius, muntora nyaya dzenyu zvinonakidza, nyaya dzenyu dzinonzwisa tsitsi but dzichinakidza. Like I applaud your oratory skills.
on point. Saka nyaya yacho inge ichinzwisa tsitsi zvayo, but it was cool. I loved it. Even today ndataipa. Nhasi ndataipa. No. Thank you so much for the story, and mama nigirikin tinongotenda Mwari kuti chero zvakakusiyai muri mupenyu. Mapeta shwa imagine kubva naro kuZimbabwe kana ranga akazochochonya asi mukoma pai asingatauri chokwadi mushipi takagara zveresisi zviripo ndinongodenhawo zvangu bete besides mimi ndiani mumwe aigona kunge dai auya naro bete ndiri kungoda kungofungawo hangu ndachimbofunga hangu ndiri I don't know. Ndosaka eli paya ndambotaura nyaya yebhegi randakangosimudza ndikarongedza. It might be, but yes, I don't know, because background now somebody guma nekudini shaka. But chinonetsa ndechekuti at the same time paairport handizvanotaura zvayo ndakasechwa mukona nyaya dzangu dzaakuita hochekoche ndakasechwa paairport vachisecha zvaona black beta harina kuonekwa because angadai akaoneka akabuda paairport harina kuonekwa bete. So ndozvandakatozoagiwa nazvo mumapiwo mangu ndikati paairport beta harina kuonekwa sei uye kuti itusi ndozvinoita bete rinoda pakanyasoungana vanhu so no, it's fine. No, it's okay. Also the reason why ndapinda ndanakidzwa nenyaya yacho, like ndalusa payange iri serious pacho ndakapedzisira ndangoseka ndakatasa zvimwe zvinhu zvinomboitika. I think it's a testimony yekuti sometimes pane pamwe panzvimbo yaunombo zvinoitika muupenyu mako and you don't understand kuti why zvaitika. You might not have had my answers what back then, and for some reason you were delayed, but you were never denied of whatever kwamave nepamatsika. Otherwise where you are, it's much better. I think that job alone, it requires a lot of dedication, a lot of effort. It's not something that you are going to do for a lifetime anyway. So we thank God for that opportunity yakauya makakafa zvino zvipande zvakakosha mukati meupenyu, and so it's fine, it's okay. Well, thank you. Yeah. Exactly. Boss kuti but makazona macomments nyenyi ndanchitora serious kungoti tete the way I narrator nayo, but yeah, thank you so much. Asibete rinohanda andoasiya anohanda even paairport chaipo pane pachideclare pepe beta rideclare rinongoti pasi pebhuku pamwe rakatofamba baba namai ikoko. ndikutoshamisika kuti uri kuti oratory skills. I think I'm a bad storyteller because handigoni zvekutaura straight. No, there's humor. I mean, oratory, it's not just a matter of you coming here, but the humor in it, and also the fact that, remember, it's a story from there's also possibility recall bias and all those things, but the way your main narrator, it's so vivid. Tatora mom sheep. This was sort of a sheep, but tangatori mom sheep motiri motito tambo shumagem na shemo. So that was good. It's nothing to say with the way I'm Oh, thank you. Beti rakafamba nepapi. Ona manje. Pakaipa. Mushipi mobo. But thank you so much. I think we'd love to hear more of your stories. We don't mind having you maybe once in a week, twice, depending on how busy you are. But I think there's a lot to hear from you. Yeah, I think yes, we are. Ndambozvifunza ndakati kuti iwe imepo
mhepo kasi dzasimuka ndati haa but iyi haisi typing ndasimukirwe nemhepo iyi. Yes. Isusu shipi takaionera taura no ndati shipi takatongoionera muTitanic takatorwadziwa nayo apa taakunzwa futi imwe nyaya futi mushipi mushipi nini handimutruste. Nyaya dzese dzemushipi dzinenge love story, nyaya dzacho hadzingobudi zvakanaka. Because last time ndakaona shipi vanhu vakafa, izvozvi manje shipi munhu otonzi bete shwashwa bete vanhu vaMwari. Bye bye. Bye bye. Thanks so much. We'll talk another day. Taakugadzira zvedu mudheto for tomorrow, but that was a great booster. Mangwana tichingotarisao patenge tiri kuti haasi kubude remabe. Pane mumwe anofanira kubudisa zvinhu mubhegi make, tumalip gloss, lip gloss. Orizunzawo bhegi iri musikana, orizunza. Ungati ngadzise patikwasha mangwana. Zunze nani stop shamari. Don't even say anything. Right now, that is just where I say story time. Guys, when you try to communication, we try to not revert your words. Usakanga nokudza timu kakuti maimomu vakati vari available musi weTuesday. What I eat, sweet Tuesday. But what topic here, man? I haven't thought about that. Handiziye manje, maybe kungovaona. Aiwa, totaura kuseri kuti vanenge vachabowati kana kutaura navo, but maybe on Monday. Because right now I'm so exhausted. Ndochokwadi. Hey, kana inini? Also exhausted. Muzvona sisi shero kuti even must so like nditone hope chaidzo, but I stick. No, ndakaneta kora chokadi. Nesura ndinakurayira ndaitaipa something, so nhasi ndati arega ndimboya palive. Unozotubikire sana ndombopinda palive. Nyaya yekutarisana kudai nyaya yekudzokera nhaisi right indakuenda. Bye bye, good night. Thanks for coming paya. Kucheka ma-settings mangwana ukangondifarisira nechi. Mangwana ndiye ndakadzikama. So wait, and you know also I think zvimwe zvacho takati tichataura. I mean I'm not tomorrow ndinopedza live ndobva ndavata. That's the truth. Ndoda kuti ushaine mangwana zvako zvezvawakaita gore iri. Menosha ndatoneta zvokunoita zvezvi muchibhabhaire ngandichikata. Bye, good night. Thank you. Iri bhoku ndokutaura nekuseri mangwana ndika. Okay, sharp. Thank you. Cousin wangu arara, so I think ndakuchimuitira noise anzwa nekupinduka guys. Okay, sharp. Guys, already chidropa yokumbi. Payasi, thank you for coming today. Ndotaura newe kuseri. Maybe you'll probably come on Tuesday. Then toronga kuti vanhu vacha about what, kana ndobvunza vanhu mucomment section kuti vacha about what, but yeah, on Tuesday. Yeah, I think ukabvunza vanhu, I think ndio zvinenge zviri nani. Yeah, maybe. But for now, and I think ndatobhoda kopedza ndakubva ndatovata ndonga ndakafita kumuka uma3 mangwana. Alright, bye bye. Thank you nokumbotitandadza nhasi. Bye bye, Paris. Alright. Mina ndikubvise. Okay, guys. Thank you. Nekuuya tikatandara nhasi. And ndakutokata izvizvi ndombovatawo guys. Ndombovatawo. Maybe for the second time in this week. Saka bye bye. Yeah, ndakutonovata guys. Ndakakupromisa story time ka. Ekuti mudheto wamaikuza weko. I learned a lot. So I don't know ndane energy just when story time. Not now. That's funga.
chozouya nestory time. Good night guys, bye bye. Cousin wangu avata kare anatsodanisa kuti ndakuvata. Saka bye bye guys, bye bye. Ndakumitira noise.